Pane nzvimbo nhatu dzine zvidzidzo zvakakosha zveupenyu. Kana ukazokwanisa kuzvipa mukana wekushanyira nzvimbo idzodzo, wofungisisa pamusana pezvauchaona zvichiitika munzvimbo idzodzo. Nzvimbo yekutanga ihospital kana kuti kuchipatara. Kuchipatara uchadzidza kuti hutano itori pfuma pachezvayo inofanira kuchengetedzwa. Vanhu vakawanda vanotozvarwa vainayo pfuma iyi, asi vanosarudza kurasikirwa nayo pavanenge vachiita zvekutsvaga mari. Vakomana pavanenge vachienda kunoshanda kumamaini nemumaindastiri vachiita zvinhu zvisingachengetedzi utano hwavo, uye vasikana pavanenge vachiita chihure. Vazowana mari iya ndo pavanoona kuti mari iya haichakwanisi kutenga bheki hutano hwavaimbovanawo pakutanga. Ndo pavanonzwisisa kuti vakarasikirwa nechinhu chakakosha, vachidzingirira chinhu chisina basa. Nzvimbo yechi2 kujeri. Kujeri uchadzidza kuti chinhu chinonzi freedom kana kuti rusununguko chinhu chakakosha chinokodzera kuwanikwa nemunhu wese, kunyange uri murombo kana kuti usina mari, asi kungova nefreedom unenge utori nepfuma yakakosha. Kana uri kujeri, vhiki rimwe chete rakaita se3 months kana kudarika. Kana kuda kunzwisisa zvandiri kutaura, bvunza vanhu vari mujeri. Nzvimbo yekupedzisira kana kuti yechitatu kumakuva. Kumakuva uchadzidza kuti ground ratiri kufamba tichitsika kana kuti ivhu ratiri kufamba tiri pamusoro paro nhasi, mangwana ndo inenge yava denga kana kuti rufu redu, kana kuti rufu yedu tese mumakore anotevera. Saka chidzo chiripo ndechekuti hazvina zvazvinobatsira kurarama upenyu hwekushayinirana nekudadirana. Chakangokosha kuti urarame upenyu hwako uchizvifarira, uchichengetedza utano hwako, uye usingakanganisi upenyu hwevamwe vanhu. Ndo zvidzo zveupenyu zvaunokwanisa kuwana panzvimbo idzi dziri 3. Iwewe kana uine nzvimbo yawakamboshanyira, zvidzidzo zvipi zvawakawana panzvimbo iyoyo yawakamboshanyira? Tiudziwo mucomment section. Mazvita nekuteerera.